Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerare 263 pano patokuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vanenge vane nyaya dzakaita sedzatichakurukura nhasi, vane zviri kunetsa mumhuri, vane nyaya dzinoda kubuda pasocial media, namba ndo dzakanzi Hatirare Conduct. Makasimba here. Steven Makadiwa. Awa tiri right. Mama makadima. Steven Makadiwa. Tiripo. Mama, takanzwa nyaya iri kutenderera mastreets esocial media. Tanzwa nyaya iri kutenderera mastreets esocial media, vazhinji varikuda kuziva kuti inyaya yei ende zvakafamba sei, chii chakatora nzvimbo panyaya iyi, kurukurai zvenyu. Panyaya iyi ndakaroorwa nemurume wangu 2010 tichigara tese kusvika pari zvino. Saka kusvika tiite mwana wedu wekutanga, kusvika tiuye kuno kuti tichingogara tiri tese, ini ndaienda kubasa kunoshanda, iye hapana zvaaita, ndaisara nevana pamba. Saka paisara nevana pamba ndini ndichingomuitira zvese mari yekuti tione chikafu. Saka mushure mezvozvo ndakazonzwa ndiri kubasa mwana. Mama, ndine mubvunzo. Murume uyu ane nguvawo here yakati iyewo akamboenda kubasa kubva muchitanga kugara mese, kana kuti ndimi maitongoriritira murume wenyu nemhuri? Achitongonditora inini akabva atongosiya basa raishanda ari mukomana, achibva atongogara kubvira ipapo, haana kuzoenda kumwe kubasa kusvika pari zvino. Alright, tsanangurai. Saka ndakazonzwa titakugara kunoku kudai titoni wana 3 pane murume wangu iye. Ndiri kubasa ndikutonzwa ndikutofonerwa kumapurisa kuti mwana asvika kuno mapurisa achiti dhedha andita sei wandipindira. Ndipo pandakabva kubasa ndichisvikira mapurisa kusvika ndiende kunoripota nyaya yedu. Taripota nyaya yedu kudaro, murume wangu tikaenda kumakoti tonzwa kuti mwana hapana mwana ari kunyepera baba wake, asi kumakiriniki inenge taenda mwana tikatopiwa mapepa zvese, saka tatywa kuti mwana akabatwa shuwa, asi nonzwa kuti munhu haana nyaya, aita sei atobudiswa nekuda kuti mwana ari kunyepera baba wake, saka ndikushaya kuti zvikumbofamba. Alright mama, imimi pamakaenda kumatare edzimhosva kumashure ipapo, mungazivewo kuti raive gore ripi? Gore rino muna March 2025. Alright, kufunga kwenyu mama, imimi pamakaenda kumatare edzimhosva pakazonzi murume uyu haana mhosva, kufunga kwenyu pakabhuraibwa here kana kuti mapurisa ivo vanotonga vekumusoro kwanotonga nyaya idzidzi vangoti haana mhosva bvavaririsa vanhu? Isusu kuenda kwatinoenda kukoti atongwa kudaro zvarikutozvisira here takazongoona munhu kumanheru kwacho asvika risirizwa iroro zvaro. Kusvika kwakaita kudzoka pamba, achitoti ndanzi handina nyaya saka ndadzoka, makandipomera. Saka haana zvimwe zvaakakuita here? Hapana, akasvika achitogara pasina kuenda kwaye, nenge asingatomboendi kana kubasa, ingogara sezvo zvingoswera mumba. Saka paakazotanga futi kubata kuti kupindira futi mwana, abva somubata mazamu, tikamuendesa futi kugoromonzi yekechitu ako. Taendesa kugoromonzi gore rino iri futi, zvanzi pamwe zvingachinje, taendesa kugoromonzi atongwa tikanzi munodzoka futi tozokudza kuti ari kunopika maezi mangani. Takadzoka tichirwa ari kunopika maezi mangani iroro, tikasvika tikanzwa kuti munhu futi haana nyaya, ngaadzoke kumba, mwana ari kunyepera baba, akabva dzoka futi. Saka mama muri kuti mimi pamaienda kumakoti, proof itoripo yekutoti chipatara chikuti mwana akabatwa, chokwadi, asi mukuzotongwa kwazvo zvaingonzi haana nyaya. Alright, imi maishaya mari yekudzokera yebhazi kunoona kana kumirira musungwa wenyu achitongwa, ndozvaiitika? Alright, vanoona nezvemutemo tine mubvunzo. Kana proof iripo yekuti mwana akabatwa chibharo, mwana akura sei mama?
15 years. 15 years. Proof tinayo yokuti mwana akabatwa chibharo. Imimi kumusoro ikoko vanofanira kutonga nyaya idzi. Mobva mati munhu ana mhosva, momurilisa, momusiya, moti pombonoka hako enda. Muri kuzviona sei nyika yedu kune kwairi kuenda here kana muchitonga mhosva idzi muchidai muchiita chakakupanana mari nekuseri munhu aine mhosva? Frank, uri kuzviona sei? Handina chandingataure zvangu, asi mama kundinye henyu tinyatsonzwa nyaya iyi. Adzoka kechitu kudaro, adzoka tikagara panapa, tikagara avazomupindira futi ipapo ndipanenge akutanga kumubata achitopinda naye mudining. Ini achindisira akandikira dhoo achiti ari kuenda kuchechi. Saka iye aigara mudining kusvika vanhu tirari. Otora mwana uya naye mudining mairara naye. Akarara naye umudzoke samba kuti ukangochema ukangoscreama ndikubana. Mwana aitotyawo kuscreama. Hey mama, pane chinhu chatinoda kubvunza. Vanhu vari kushokeka izvezvi varida kuziva kuti mwana uyu mwana wavo here nemi biological daughter? Mwana wake ndi first born yake, mwana wake chaiye. Hey, zvakaoma. Mwana uyu paaibatwa chibharo aiuya achikuudza here kuti apa ndabatwa, kana kuti anga asingachatauri semunhu aichikidziro? Ipapa haana kutotaura, akazotoenda kunoripota ega. Futi Nekuti ndikakuudzai mama, akazototaura kuripota kwaaita kuti ndikakuudzai mama, imimiwo mukuwatya tese tinongo ndinokuudza kuti so hapana zvatinoita, saka ndakazvinikira kuti mwana futi auya kupi, auya polisi uya imutore mwana. Iye paakanzwa kuti wafona nekuti ninge aripo ndipakabva pamba achigara musango, ndipakazomanhiri pamba achibvunza kuti zvafamba sei, mapurisa haana kunditsvaga here. Saka zuva paakauya achisvika achitipopotera ndipakasvikirwa nemapurisa achibva batwa achibva enda. Alright, ndine mubvunzo umwe wekuti kugara kwamaiita imimi yaitove marriage yakanaka here, yanga ine mufaro here, kana kuti maigara muchingorohwa muchishungurudza? Haina mufaro, ndekutoshungurudzana nekuti inzwa inini chese chanenge ndataura, iwe hapana chaunoti bufu. Kana akapopota ukamupindura zvinototanga, anokubata kana huro, kundibaya-baya nebanga musoro, achindirwa nebanga. Saka munhu akadaro unotongotya kugara naye nekuda kwekuti zvacho unongoti anogona kungondicheka anytime. Mama, saka imimi kugara kwamaita naye murume uyu, ndingada kunzwisisa kuti iye aizokutaurirai here kuti sei abata mwana chibharo? Unotomubvunza, nhai baba, tariro chirudzi mabata mwana kuti zviite sei? Inini ndinga ndiripo. Anokuudza kuti mwana wako akundinyepera. Haatombobvumi semarambiro anongoita kumapurisa iko kuti handina kutombobata mwana. Saka iye anozviti pachake ndakabikwa, hapana kana ndikaita nyaya dzangu ndinongobuda ndimi muchapfidza. Saka hatichazive kubikwa kwake kuti akabikwa hatichazvizivi. Saka chiminzi kurara kwaari kuita nemwana zvine connection nemushonga waari kutaura? Obvious, nekuda kwokuti mwana akamutora chipfeko chemukati. Mwana akaudzwa kuti zvawandisungisa uchaenda kasingaperi. Mwana akatanga kuenda period kasingaperi, kusvika pari zvino mwana achienda kasingaperi. Uchauya uchindikumbira reground, baba ndikumbira reground ngokuti zvipere. Saka zvitone proof yekuti akatobata mushonga. Ndo problem yekusangana nemwana. Ko imimi makambozama here kukurukura nana tete kana kuti hama dzemurume uyu? Hama dzemurume uyu chandakangokwanisa kwaudza zuva pekutanga kechi2 kusvika pari zvino kechi3 vari kungoti ndiri kuuya. Saka hapana matsanangura andingawaite pafoni kuti inini mari yacho ndinge sina mufoni. Ndaitongoti wakauya kuno ndovatsanangura takagara pasi tichionana face to face. Saka izvozvi ndakangowanyararira kusvika pari zvino akangoti ndiri kuuya, ndakatongosiyana nazvo, handisati ndatombotaura nawo. Saka kukoti akapiwa mutongo wakamira sei? Ipapa hasati atongwa. Asati atongwa. Kutoenda musati kuendwani, saka hatisi kuziva kuti zvichanzi kudii. Alright mama, ndine mubvunzo wekuti apa changaita kuti aende kumatare edzimhosva izvezvi kuti anomiririra kutongwa mhosva yarida kutongwa yatarisana nayo, hatisi kuziva kuti ndeyei. Yangaenda kunoripotwa futi nemwana. Ndo zvazviri kureva. Anga abatwa chibharo here pakaenda kunoripota apa? Aitomutora achitorara naye, achitomubata achitorara naye. Mungazive kuti akabatwa kangani? Kubva muna June kusvika mwedzi unoyu aingomubata achimuwisamba imomo achirara naye.
imimi anga aine nguva nemi here yekuti munokwanisawo kuita bonde kana kuti panga pasisina mukadzi wake anga akuona semwana? Tanga ndanini mazuva ati tichatombozivikana kusangana naye. Ya, hapana zvimwe zvainetsa here mukati memereji yenyu kunze kweizvi zvamataura kana kuti zvekuromba-romba zvekubata-bata? Hapana zvimwe zvainetsa? Hapana, nekuda kwekuti inenge isikatozivi kuti munhu zvaro akatobata kutoziva nyaya idzi nekuda kwaita nyaya idzodzi dzemwana. Asi mwana haane imwe problem yake iri kumunetsa kana kuzadzwa chirwere kana zvimwewo? Mwana ari negative but akangopiwa mapiritsi ekuti pamwe anogona ane chirwere chinovamutaka chiro chobva ngoita sei. Zvakaoma muZimbabwe. Nyaya muri kuinzwa inyaya inorwadza fani. Saka mama, kutarisira kwenyu mimi mungada kuti murume uyu apiwe mutongo wakamira sei? Inini hangu pachangu murume uyu kutogara kutopiwa refugee unoda kuti akadzoka handifunge kuti anotiponesa. Mama, mune vana vangani? Sorry. Ndine 3. Nemurume uyu? Ndine 3, 1 mukomana 2 asikana. Alright. Vari kuenda kuchikoro here kana kuti vakagara? Ipapa mwana mukuru akatogara, ava ari kuenda sibati kuchikoro kwacho hapana mari iri kubuda nekuda kuti ini ndakatogara. Hapana basa randikutoshanda, kudya chaiko tinopiwawo nemaraini, hapana chatitonacho. Izvezvi tiri nawe kutoti toda kudzoka kukoti kwacho, kana sende kudzoka handisi kuziva kuti ndicharinhonga kupi. Paizvozvi ndikutoita headache futi. Alright, muri yeZimbabwe nyaya muri kuinzwa, nyaya tasvitsa kwamuri. Mama mukuenda kukoti musi wani? 21. Musi wa21 vakatadza kudzokera futi kukoti, tichazonzwa zvichinzi bhinya riya rabuditswa radzoka futi kuzoshungurudza mwana namama vandakagara navo. Saka vari kudawo futi mari yetransport yekuti vakwanise kuenda kumatare edzimhosva. Vanomiririrawo mhosva yemwana wavo musungwa uyu achitongwa mhosva dzake dzinoenderana naye. Saka vari kukumbira futi kumagweta ikoku kuti vakwanise kumira navo kuti nyaya iyi ifambiswe zvakanaka mugwara rakanaka, nekuti akatadza kufambiswa zvakanaka anodzoka futi, sezvo iye ari kutaura kuti akabikwa. Ende vanhu vanokwanisa kubatsirawo mubatsire mama nenyaya yechikafu nemaschool fees evana kana riri basa, nekuti sometimes unogona kuti munhu ndakapa munhu mari inopera. Kana riri basa kana kuti chero pekugarawo pamwe vambochinja environment, munokwanisa kuvabatsira. Nhamba ndo dziri padenga idzodzodzo. Mama, munokwanisa kudedzera also nhamba dzenyu? Nhamba dzangu munogona kushedzera. Mwana ndiandodzisiwa Anoziva. Saka tichasamba video. Mama, mune amwe mashoko here amunodawo kupawo kuvanhu veZimbabwe kana kuti kune mamereji akaita seayaya? Pane vamwe vari kutosangana nazvo zveshuwa varimo mudzimba. Chakafukidza dzimba matenga, hatizive kuti zvii zviri kuitika mumba manhingi, nhingadya zvakaita sei. Munodawo kuti chii? Kune vamwe vari kubatirwa vana futi zvibharo vachitya kunoripota vachiti uyu ndiye anotoona nezvepamba panapa, ndiye anochengeta, takaripota tozorohwa. Munoda kutiwo chii kuvanhu vakaita seava? Ini ndinoda kuti kune wakadzi wakaitawo semi wakazvara, kana muchiona dambudziko rakadai musatsimbirire nyaya idzi, mwana muchikwadza mwana upenyu hwake. Itai kuti nyaya mubudise nyaya, munhu atongerwe mutongo wake. Ndoda kuti igoranga ravakutogara naro anogona kuuraya iwewe nemwana wako wacho. Saka ukutogara nebhinya, bheda kutobudisa nyaya iyi. Kana kuri kurambana mereji ichipera ngaipere, ndoda kuti hasi munhu kugara naye. Tatenda mama nemashoko amataura. Atari, ungada kuti chii? Ndoda kubvunza mama, mari kutofanira kubatsirika Frank. Mama, tomboti pauya munhu ada kukupai basa, munosarudza here kuti iri handiride, iri ndorida, sezvo mambotaura kuti vana zvekutoenda kuchikoro chaiko chaiko havasi kuenda kuchikoro vakagara, ende future yavo vana inenge ichirasika. Sezvo vari kuswera vakagara, vanofanirawo kuenda kuchikoro vachinodzidza. Saka imimi tomboti pauya munhu arida kukupai basa nhasi avepo, munosarudza here kuti ndoda basa rakadai, izvi handizvikwanise, izvi ndokwanisa? Aiwa, zvese munoita? Ndinobata hapana basa randotofunda. Muri yeZimbabwe shoko marinzwa. Varida kubatsira mama, nhamba dzavo dziripo paskrini apo, vabatei paskrini. Munonzi mai ani?
maitariro. Tichangodziti maitariro, ko zita rinobuda panhamba, tomboti paita da kutumirai mari paEcocash. Shupikai fungurani. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwa. Frank, une chekutaura? Awa handisina mashoko. Mhuri yeZimbabwe tiudze munofunga chii in the comment section. Uyezve vanokwanisa kubatsira mama. Aiwa, ngatibatsire mama nekuti tiri vanhu vamwe chete. Kana unazvo umwe asina, ndiwe une kodzero yekubatsirawo asina. Tatenda.